Right. Ndakuona evakomana. Gringo. Ndipei mari yemwana wangu. Handisi kuda zvekunetsana newe. Wawambe makadi. Ndinofara mbudzi. Ndinofanira kutanga wamhorosa vanhu kana musati maiyo. Vanhu vakuru makadi zvenyu. Ndinofara hangu mbudzi. Ndiri kuda mari yemwana wangu. Ndipei mari iyoyo ndeyangu. Mwana ndewangu. Saka chindipei mari yemwana wangu. Hati mari ndeyaanini. Mwana wangu ka. Alina asi mwana wangu ere. Saka sekuru mukadzi wenyu anogona kutoitawo mukadzi wangu. Andika vari kutaurawo zvemwana wangu. Handisi kuda kutaura zvenyu zvevakadzi venyu zvamunoda kutaura zvenyu zvasekuru nemudzukuru ipapapo. Zvapinda papi zvakutaura. Chineni chikwereti. Gringo, ndipei mari yemwana wangu. Wakataura kuti uri kumupa kupera kwemwedzi. Mwedzi wapera izvozvizvi. Nhasi ndeti ndiani. Handiti wapera. Handi nhasi ndi 1. Saka uyiko wapera kamwedzi. Chiripe kamari yacho yemwana wangu. Isitachakaurana kuti ndikumupa mari musi wa30. 30 yacho haana kuuya saka ndakutanga kuti 1 mwedzi wapera. Saka unofunga kuti uchatipa rini? Kupera kwemwedzi. Ura chikata zvirizvo ngatinyorerane pasi. Tonyorerana pasi kuti uri kunza mari kupera kwemwedzi. Handiti? Haikona zvako zvauda kuita zvekujamba nguva dzese unenge uchingotiza. Uri guruva remunhu iwe uri tsotsi iwe. Ndinokuziva iwe. Sekuru chingonyora ikazviti zvisanetse tende. Kunyora pa. Handika kuti munyorarane pasi. Nyorai. Wakomana, akinga muri madunhu nevani. Tikutaura nyaya zvekunyorana affidavit. Uchisaina affidavit apa kuti uchandipa mari rini? Wauda kuti David auye futi. Kuyo mbudzi yedu yatuti hazvai David rikava zvanzi affidavit. Uye afi wacho David. Mbudzi haikona kunyepera kuda zungerera sina nebasa resa pamuchida kundivhiringidza. Ini name well respected man muno mucommunity muno. Vanhu vese vanoziva kuti ini ndiri businessman handiti. Right, kana zvakadaro chinipe chibatiso chinoratidza kuti mari uri kundipa kupera kwemwedzi. Wakomana wawambe ndokwatasvikira. Ndipei chibatiso. Mari ndeyaaneni kai. Hazvina basa, ndipei chibatiso chekuti uri pa mwana wangu mari yake. Ndaishamiswa kuti Aren akawana kupi chipo chekutaura. Damn it man. Ndochi ichocho Gringo. Ndochi amunenge muchirunzirana nambudzi wako ichocho. Ndochi ichocho Gringo. Gringo haikona zvekuda unijairira zina nebasa rese. Iwe ndakutaura ari kuuya chitora si unofanira Gringo.